Not George Musumba tonight. I'm just standing in for him. So this program is State of Affairs, the premium current affairs show that brings you fair, current and objective discussions and analysis of current events in Zimbabwe. In recent weeks, Zimbabwe has witnessed intense public debate surrounding the Medical Services Amendment Bill, particularly Clause 11. Social media discussions, public statements, and community conversations have raised concerns that Parliament was considering introducing a new abortion law. This has generated confusion and, in some cases, misinformation about what was actually before legislators. At the center of the conversation is the need to distinguish between constitutional provisions, existing statutory law, and proposed procedural reforms. Under the Constitution of Zimbabwe, there are clear protections regarding the rights of children and women, as well as established legal parameters governing termination of pregnancy. Understanding what Clause 11 was intended to address and what it was not going to address is critical to ensuring informed public discourse grounded in law rather than assumption. Now, beyond the legal questions, this issue also touches on a broader public health, equity, and social justice considerations. Zimbabwe, like many countries, continues to grapple with maternal health challenges, particularly among vulnerable and rural communities. So this program aims to unpack the legal realities, explore the public health context, and encourage a constructive civic engagement so that listeners are better informed and empowered to participate meaningfully in a national dialogue. So to help us with this discussion, I'm joined in the studio by Hon Edwin Mushoriwa. He is the Member of Parliament for Dzivarasekwa. And I'm also joined by Tapiwa Zvinya. She is a women and girls' rights advocate. Good evening, gentlemen and lady. Welcome to the program. Thank you. Thank you. And to you, our valued listener, please feel free to be part of the conversation. You can send in your questions, your contributions via our WhatsApp platform on 0772 162 651. 0772 162 651. But you can also follow us live on our Facebook page, that is Star FM. You can also share your contributions via that platform. Honorable Mushoriwa, allow me to start with you. There has been significant public debate suggesting that Parliament was considering a new abortion law. Maybe if you can clarify whether there was ever a termination of pregnancy bill before Parliament, and explain the actual purpose and scope of the Medical Service Amendment Bill, particularly in relation to Clause 11. Thank you so much. First and foremost, let me say that there was never a bill before Parliament to deal with termination of pregnancy per se. But what we had was the Medical Service Bill, which bill was meant to align our health laws in line with our 2013 Constitution. And that was the basis of the Medical Service Bill. The Clause 11 that was introduced into the bill was meant also, it's a medical service issue, which was meant to align the 1977 Termination of Pregnancy Act to our Constitution. As people may recall, this law was passed before independence in 1977. We got independence. We then also got a new constitution in 2013. But that law needed to be aligned to our constitution. Okay, so before we get deep into the discussion,
regai timbotaurawo nevanomirira tikati veruzhinji munyaya dzakadai. Tapiwa, imimi maonero enyu makanzwisisa sei nyaya nhaurwa iyi iri kuitika uye kusanzwisisana uku kwakatangira papi? Okay, thank you. Inini maonero andiri kuita panhau iyi, kusanzwisisa kwakatangira panhau yekuti munhu anokwanisa kuzvimiririra pakubvisa pamuviri. So inini ndiri kuti hazvisi fair kuti munhu akwanise kungoti paanzwira kuda aende kunobvisa pamuviri. Chisiri chikonzero. Tine zvikonzero zvekuti ngatiti munhu arepiwa ane kodzero yekuti aende kunobvisa pamuviri, kwete kuti ndangozviitirawo pamuviri pangu nongoti ndakunzwa kuda kubvisa pamuviri. So inini ndiri kuti kusaidi kwangu inini kana kuti kusaidi kwemadzimai zvakangonaka kuti patinoenda tichienda patinoita pamuviri pedu pave pakarongeka. Kana kuti zvangoitika ngatiti munhu arepwa, munhu aitwa sei, zviriko zvinhu zvakadaro zvekuti zvinoitika zvekuti munhu anogona kunge arepwawo nehama hazvitaurike. Asi isusu tiri kuti ngatibatsiranei, togara pasi totaurirana kuti toita sei pamutemo uyu. Asi ndinoona kuti zvakangokodzera kuti munhu aite sarudzo yake zvakanaka. Honorable Mushoriwa, what exactly was Clause 11 intended to address, and why is it creating new legal grounds for termination of pregnancy? Say it has owana zvimwe zvikamu zvichitadza kunzwisisa chinangwa chemutemo uyu. Well, let me start by saying, let's start with our constitution. Our constitution in section 48, the right to life. It says that we should protect the unborn child. So the premises is that as Zimbabwe, we do not advocate for termination of pregnancy or abortion. Our constitution says we should protect unborn child. However, that constitution says there should be a law by parliament that creates certain exemptions that are allowed to one to terminate pregnancy. What are the reasons? The first one is when the continuation of the pregnancy has got serious risk to the mother. Secondly, if it has got serious problems to the fetal, to the baby in the womb. Thirdly, if the pregnancy is due to sexual or criminal sexual activity like rape, like incest. Those are the grounds that are permitted for termination of pregnancy to happen. Now, why has there been some confusion? The confusion comes from a simple thing of which many people didn't even understand or read the clause 11. They just assumed that because it was meant to amend the termination of pregnancy, people then wrongly believed that it was meant to introduce abortion in the country. So what does this reveal about public awareness of legislative processes and health policy reform? Tirukubuda here se paramende ndimi munenge muchitimiririra mumatare uyu muchikurukura nyaya idzi, muri kuzodzika here neshoko muchititsanangurira kuti ndo zvinangwa kana kuti ndo zvakanakira kana kuti zvakaipira mutemo uyu? Parliament inosungirwa zvakare nebumbiro remutemo wedu weconstitution section 141 kuti tifambe tichienda kuvanhu kuvaudza kana taakuisa mutemo uye nekuzovandudza. But pamusoro pazvo, parliament sezvamunoziva ine nhengo dzinobva every corner yeZimbabwe. Saka mumiriri wega wega wemudare reparliament ane duty rekuoso kuita inform and make sure kuti constituency yake iri kuziva zviri kuitika. Saka then nemo problem yatina panoitwa maconsultation kazhinji unoona kuti vanhu vakawanda havakwanisi kuuya kumaconsultation
ndozozoita kuti vanhu kazhinji vanozondova kutora information dzimwe nguva iri half baked. Saka poitwa sei kuti pave nekuwirirana nekuti pari zvino tiri kutoona kuti pagara pane tsananguro kana kuti yatingati misinterpretation probably chinangwa chemutemo uyu. Tambonzwa Tapiwa achitaura kuti ivo vari kupokana nekuti munhu ongonzi chero paadira akafunga kuti. Saka mutemo uyu uri kugadzirisa sei zvaari kutaura Tapiwa, the issues that she's raising? How is this law going to be addressing that? So let me say this. We as a country, we voted on the 2013 Constitution 95% to say we want to protect the unborn child. And I want to repeat that. But here is the issue. The question that we have now heard in our 1977 law is that our 1977 law is not evolved or moved in tandem with the constitutional movements that we have actually done. First and foremost, one of the things that we wanted to cure under Clause 11 was to deal with the question of the bureaucratic hurdles. We have had the people that get raped, and because of the bureaucratic hurdles, they actually end up carrying the pregnancy to its term. The second issue that we have also needed to deal with, we also needed to make sure that even when it goes to the medical doctors, the process also needed to be fast. Then the third issue was also to do with the children, especially because our constitution under section 81 says any person who is below 18 years is a child. And I think Zimbabwe will recall that even under the marriages bill, it is illegal and criminal for you to marry a kid who is under 18. So we also had a problem where some of our babies and daughters under the age of 18, some as young as 13, 10, get raped or they are abused and they get pregnant. A child cannot have pregnant. A child cannot have a child. And these are things that needed to be sorted out to say, how do we deal with a 10-year-old who is now pregnant? Our time is 22 minutes past 8. The program is a State of Affairs here on Star FM, sounding good all the time. I'm Spatisi Wempofu standing in for George Musumba. And in the studio, I have Honorable Edwin Mushoriwa, a member of Parliament for Dzivarasekwa, as well as Tapiwa Zvinya. She's a women and girls' rights advocate, and we are discussing the Medical Services Amendment Bill, clarifying the law and public health realities. Yeah, so allow me to just quickly take some of the contributions that have come through our WhatsApp platform. This one says a termination of pregnancy is totally an offense. If we allow this to happen, it will be like a hobby and encourage a promiscuous behavior unless there is a circumstance like rape and early child marriage. As for me, abortion is a big no. This is Warrant Officer Class 1 Chideme Ignatius Ngeze Barracks. Thank you so much for coming through with that contribution. Haispati ini ndinowirirana nemutauri uyo munhu haafanirwi kungobvisa pamuviri pasina problem yaitika serape ndiblafeja panorton. Good evening. Can termination okay. Anzi, in short, you're saying kuvumidzwa. Alright, Anzi, termination of pregnancy, in short, are you saying kuvumidzwa kwekuuraiwa kwemwana asati azvarwa, which is murder? The Bible says, thou shalt not kill. No to abortion, please. Captain John Kambarami in Glenora. Thank you. Please keep the contributions coming, and if you have any questions pertaining to
this Medical Services Amendment Bill, particularly Clause 11. If you have any questions, any queries, please feel free to send them to our WhatsApp platform on 0772 162 and in the next segment we are going to be taking some of the questions that are coming through our Facebook platform. Tapiwa, why is it important for the public to understand the distinction between procedural reforms and substantive changes to the law, especially on sensitive matters? Because truona tanzwa zvatsanangurwa na Honorable Mushoriwa, saka ndezvipi zvinofanira kuitwa kuti pange pane kuwirirana kwezvinangwa kana kuti zvirongwa zvinenge zvichiitwa nenyika, tinozosaririra papi? Okay, isusu patinosarira ndepekuti mutemo unouya saizvozvi, munharaunda dzedu umu inozotosvika yatopasiswa, hatizive kazhinji kacho kuti zviri kufamba sei, zviri kuitwa sei. Now iri kutaurwa nahonorable yekuti sema honorables vanofanira kudzoka kumusha vachitiudza, ndanzwa vachiti hatikwanisi kuenda, tinogona kutoenda kuma meetings iwayo, but sometimes unogona kutosvika zvakafanana nebudget, unongosvika totoverengwa riripo kudhara, haukwanisi kuwana time yekuti utaurewo kuti no, inini muonero wangu ndiri kuona zvakadai so, ndokumbira kuti pakadai apa muite so. Sometimes unogona kungoverengerwa zviripo kudhara. So inini chandanga ndichitokumbirawo ndechekuti tiri kukumbirawo kuti muraise ma-awareness akawanda, asinganzi aya ari kuitwa nema-honorables, anoitwa even campaigns anokwanisa kuitwa chero even mumaradios, mumasocial media, chichichichi tichingokurukura tese. Kana takurukura tese tiri pamwe chete towinza mhinduro imwe chete, tochiona kuti no, apa zvishowa patataura apa takuchidai so. Honorable Mushoriwa, munoita public consultations, munozorasana papi nevanhu mukuedza kuvatsanangurira zvirongwa zvamunenge muchifambisa sedare reparamende? Well, chinoitika ndechekuti vanhu vazhinji vakawanda havateri mabasa anoitwa neparliament kana kuona tomboti angave mahansard munenge muchiiswa zvinhu zvinenge zvichiitwa nevamiriri vematunhu muparliament. Saka ndoimwe problem yekutanga. Problem yechipiri, tinotraya separliament kuita nekuadvertisa through radio, even social media chaiyo kuti tiri kuuya kwakati kuti tisangane, but dzimwe dzenguva tinosvika kuarea ikoko kusina vanhu vanenge vakawanda vanenge varipo. Saka zvinozoitika ndezvekuti sezvo muchiziva kuti area nearea, constituency neconstituency yakavhotera ma-MP kuti auye kuparliament kuti asi kugadzira mutemo, kana bhiru rikange rauya kunyangwe raita vanhu vashoma vapinda, asi vanhu vari muparliament vanofanira kunge vambonzwawo nevamwe kuti zvinomborevei, vodhibheta mutemodi wogadzirikwa. Saka ipapo haisi problem yemuzimbabwe chete, asi tingangoti nyika dzakawanda mitemo inoti nonokei, uye probably imwe nyaya seyanga ichitaurwa natapiwa yekuti publicity pamwe negononge isiri kusvika kuno vanhu vese. Right. Please keep the contributions coming through our WhatsApp platform. Someone is saying, all right, I think I've taken this one. This one says children should be born out of choice and not chance. It's not right for a woman to carry a pregnancy which they do not want for any reason. Okay, so Honorable Mushoriwa, from what the listener is saying, and probably many others who are out there who may fear that reforms such as Clause 11 would introduce abortion on demand, from a legal standpoint, is that interpretation accurate within Zimbabwe's current constitutional and statutory framework? No, that interpretation is actually not correct. It is wrong.
first and foremost, I need to emphasize the provision of Section 48 of our Constitution. But more fundamentally, there have been two court judgments that have come. There was the Wilson case against the Minister of Health, where the High Court is ruled that certain sections of the Termination of Pregnancy Act of 1977 were now ultra vires our current constitution. Then there was another case again, which was between the Minister of Health and the Community Health Working Group. Again, the High Court ruled that the old act that we are relying on was no longer aligning itself to the Constitution when it comes to women with mental incapacity. Now, what then transpires is that when courts tell you that there are gaps in the law, it is the duty of Parliament to make sure that you plug those laws. If you don't plug the law, those loopholes, the courts, through their interpretation, may actually create new laws, yet the duty is supposed to be with Parliament. Then secondly, which is fundamental, Zimbabwe, we share a border with South Africa. And some of you may be aware that in South Africa they've got that freedom to terminate pregnancy within the first trimester. In Zimbabwe, our law says no, we don't want termination of pregnancy unless on certain circumstances. But what have we discovered in the recent past? We have discovered that those that are rich, those that have their monies, they either board buses, take their kids to South Africa for termination of pregnancy. But those from the poor background, they do not have that privilege and leverage. So what do? They end up going to backyard terminations, which have resulted in many of our kids suffering from fistula challenges and some of them dying from the process. Anzi, abortion should be legalized but regulated. A certain circumstance like rape, early child pregnancy, and cases of incest should be considered. Imagine baba vamitisa mwana wavo zvinotaurika sei. And then someone was also asking kuti ko numbu anzi ko kana iri numbu yehama makuna kuna, does it fall in the same category? Yamataura ya section 48 mchiti, it further states the grounds that are permitted where abortion is permitted. Yeah, iyoyo is a criminal sexual conduct. Mwana kauti pamiri panobatwa nemakuna kuna hapafaniri kunge pachi alawiwa kuti pazvarwe mwana. Saka rape neincest yekuti wabatwa chibharo kana kuti warara nehanzvadzi, izvozvo hatizvitenderi pachivanhu chedu, uye zvakare constitution yedu hazvitenderwi. Saka vanhu vakadaro vane kodzero yekuti pamiri ipapo paitwe terminated. Okay, allow me to take just a few more questions, and then our honorable MP will respond. And my question is, why are there organizations already offering this abortion services legally for years in Zimbabwe? And then this one says, kutanga rini kubvunza kuti toita sei tinongotaurirwa kuti ndozvo atovapo, chero iwo ma-MP tinomaona chete for campaigning, pasina anzi pasina zvekuvhoterwa hativaone. And the highest party, I totally disagree with termination of pregnancies because it's classified as murder of an innocent baby or fetus. It shouldn't be justifiable under any circumstances, whether it happens in whichever way. If it's through rape or what, the family of the victim should not try to terminate or abort. The child deserves life, and even in the eyes of the Lord, we should first be afraid and take into consideration that abortion is classified as murder. Right. Tapiwa ndibouyawo kwauri.
tanzwa Honorable Mushoriwa vachitsanangura kuti pane ma-circumstances tendera kuti munhu ange achiita abortion kana kuti achibvisa pamuviri. Mumwe uyu ari kutoti aiwa hazvitombofanira kutombopinda ipapo kunzi tiri kutombopawo mukana wekuti aiwa ngazvimbodaro. Muri kuzviona sei ivo vatsanangura? Wambotaura earlier on uchiti hazviite kuti munhu wongobvisa pamuviri paanodira, but vatsanangurira kuti it's not like munhu anobvisa paanodira, but there are circumstances dzekuti tomboti munhu abatwa chibharo. Imi muri kuzviona sei from that standpoint? Okay, yeah, ipapo ndiri kuona kunge pakajeka kana tichiti susu munhu anofanira kubvisa pamuviri zviri pamutemo, ichokwadi, but zvazviri kuita kazhinji kacho ndezvekuti ichokwadi chekuti munhu anofanira kubvisa nhumbu anenge asangana nematambudziko akadaro ekuti ngatiti ane urema anodaro, but zvazvinoita ndezvekuti kuti uzofambira kuti ukwanise kuti unzi wabviswa. Tiri kusangana nevamwe vana vaiva tiri kuzonzwa kuti ane 9 years ane 13 years atoone mwana. Zviri kutaura here kuti vana ava havana kubvira vakafambirwa kuti vabviswe pamuviri. Toona kuti no, process yacho yakati kurei kuti vana ava vazonzi vatongosiyiwa atoone mwana, ende zvinhu zviri kutongoitika. So inini ipapo handisi kupanzwisisa, ipapo handinyatsopanzwisisa. Okay, regai, since Honorable vari pano vachatsanangura kusvikira manzwisisa. Nguva dzedu dzasvika pana 24 minutes to 9 chirongwa State of Affairs pane penyuro ino yeStar FM. Ndinonzi Siphatisi Wempofu, ndakamirira George Musumba, and munhaurwa yatinayo nhasi ndina Honorable Edwin Mushoriwa vanova Member of Parliament vachimirira nzvimbo yedziva rasekwa, zvekare Tapiwa Zvinya who is a women and girls rights advocate. Tiri kukurukura pamusoro pe-Medical Services Amendment Bill, tichiedza kutsanangura mutemo uyu wakonzera kuti vanhu vange vachiita kunge vari kupokana pamusoro kubviswa kwenhumbu. Inobviswa kana zvaita sei? Ndo nyaya yatiri kukurukura nezvayo. Earlier on Honorable Mushoriwa vambotsanangura kuti section 48 of the Constitution inotaura pamusoro pekuchengetedzwa kwemwana asati azvarwa, asi vakazoti mutemo uyu unoenderera mberi uchitsanangura atingati magrounds anotendera kuti nhumbu inge ichibviswa. Saka ipapo panozoita kunge pane kakupokana, ndokusaka tati tivashevedze muno mustudio vatitsanangurire kusvikira patinobuda muno tese we should be on the same page. Okay, this one is saying good evening. The law should have a way to control the termination because we will have people sleeping around and terminating every day. And on another note, in SA abortion is legal, but still people don't walk straight to the hospitals due to stigma, and or abortion is legal in SA, but still people don't walk straight to the hospitals due to stigma. So still people will always use the illegal route. And someone says the current laws already contain provisions to address the cases that Honorable has referred to. In essence, what was being attempted was the introduction of a questionable abortion agenda under the guise of addressing those exceptions. And then this one says, please, abortion is killing, biblical, it's out of question. And then uyanzi tona say, okay, the messages are coming through fast and furious. Anzitona say parliament. All right, it's okay.
rega timbopo honorable vambo tsanangurira from parliamentary and health committee discussions, Honorable Mushoriwa, how prevalent is unsafe abortion as a contributor to maternal health complications in the country, and how does delay accessing lawful services affect outcomes? Yes, we do have a huge challenge in Zimbabwe in terms of illegal abortions that are happening, backyard abortions. And this one is actually having a drain on the health delivery system and also a challenge on our maternal health system in this country. First, for some people in every location, at least from where I come from, in a high density suburb, we actually know that there are certain areas, certain people that are known that gogoningi is capable kutobvisa pamuviri. And normally when you hear a child, mwanasikana, who is below 18, ari kuenda kuchikora ari form 4 or form 5 or form 3, ukanzwanzi ashaika after a short illness, ati mwana musoro achibva angoshaika. If you track and trace, uchaona kuti pamuviri panogona kunge patraya kubviswa pfuva pawatadza kudi kubvika zvakanaka. Then chechipiri, we also suffer another huge blow. Because Zimbabwe is closer to South Africa, kwane drug riri kutengeswa illegally muno muZimbabwe, rekuti munhu anenge aine pamuviri ari kutora that drug, then nhumbu yotobva. Apedza kuti nhumbu yabva ipapo akuenda kumakliniki nekuzvipatara achiti no, ndaita miscarriage. Haendi achiti ndaterminata pregnancy, anoti ndaita miscarriage. Then kana waenda uchiti ndaita miscarriage, mutemo wehealth unonosvika wogadzirwa nekuklinwa chibereko chako. But the truth of the matter ndekuti vanhu vari kuita zviri illegal. Now, part of the reason why the illegal route iri kuita flourish inyaya yekuti one, even mutemo chaiwo wanga uripo 1977 vazhinji havatozviziva kuti kana ukarepwa une kodzero yekuti pamiro padi pabviswe. But chechipiri inyaya yekuti process, like chapuwa sekuti the process dzimwe nguva is too long. Tine mudzimai anonzi Mildred Mapingure akarepwa, arepwa akaenda kumapurisa, akaenda kuchipatara achitwa up and down kusvika asununguka ane mwana ane 20 years. And mwana iye anomureminder every day the pain yakaenda nayo achirepwa. Then pana mumwe mutaura mbotaura chiti muno muZimbabwe kune mamwe illegal abortion ari kuitwa mumakliniki chaimo legally vachienda under the cover yedarkness. Izvozvo again inyaya yekuti mutemo unofanira kuti unge uri pachena. Mutemo wedu watiri kuda kune mutaura anga achiti no, paida kuitwa legalize abortion under the disguise yekuita ningiri yekugadzira mutemo. Mutemo watiri kuda isusu weZimbabwe ndewekuti vane kodzero yekuti pamiri pavo pabviswe. Vatataura vaya rape, mwana mudiki, amai vari threatened noupenyu hwavo nenyaya yepamiri papo, ivavo ndio chete vatoda kuti vadi pamiri pavo padi pabviswe. Vamwe vese hatiri kuti vabviswe. Ndosaka tikurudzira nyaya yema reproductive health education, vanhu kuti vakwanise kuwana family planning system kuti vasaite pamiri. But avo varepwa, aiwa tinoti ngavabatsirikane. Then lastly pane vataura vachiti pamuviri, kubvisa pamuviri tomboti pane mwana kuuraya. But dzimweni dzenguva ukaona mwana ane 10 years aitiswa pamuviri, handizivi kuti chakanaka chii kubvisa ari mudumbu woseva aka 10 year old kamuri kuona, kana kuti toti uyu we10 year old ngaangobudisa hake toita taite mwana even zvichimuuraya upenyu hwake. Saka ipapo panofanira kuongororwa. Pane mumwe ari kubvunza kuti hanzi mutemo unoti chii nefetus o pamuviri, anozonzi ava munhu omwana pamaweeks mangani, mutemo unotarisa here izvozvo? Right. Kuti maybe toti kana wasvika stage yakati hatichatenderi, kunyangwe wanga uchazongopindawo pamagrounds aya ekuti uabhoti, but because wasvika nguva yakati, unotarisa here mutemo ipapo?
ya ndo zvimwe zvakare zvataida kuti clause 11 igadzirise. clause 11 yanga ichitaura kuti unofanira kuti kana pamiri papaitika panofanira kubviswa within the first trimester. Haufaniri kuti pamiri papo pagozotora more than 12 weeks. Kana ukangoita pamiri panofanira kuti pabviswe papo. The only exception yekuti pamiri panogona kubviswa kana kuti pamiri patokura ndepaya pamiri pamunonzwa kuti doctor, ende papo toitawo namadokta maviri anenge apa umbowo hwokuti mai ava vakaramba vakazvitakura either vanogona kufa pamwe chete nemwana wacho. Madzimai anoti bp yavo inogona yabva yashuta zvisingaiti zvekuti dokta anenge abhizi kuti regedza ndisevhe mai mwana adi afe zvake. Ipapo ndo panongotenderwa, but otherwise mutemo watoda kuti uiswe ndokuti the first trimester ndo panofanira kunge pachigadzirwa zvinhu izvozvo. Tapiwa wangu wakanyarara kweka nguva uri kutenderana nazvo here? Honorable Mushoriwa vari kutsana kuti mutemo uyu uri kuda kuti ugadzirise kuti kana pane vanenge vachifanira kutenderwa kuti vange vachibvisa muviri nezvikonzero zvakatsaukana zvinofanira kunge zvichiitwa pakati pemwedzi mitatu iyi yekutanga iyi. Muri kutenderana nazvo here? Ya, apa ndakuita ndichinzwisisa. Apa ndinotenderana napo pakuti kana zvichikodzera kuti mwana uyu abatsirwe kana kuti mai ava pamaweeks aya, apa ndatenderana nazvo. Okay, ko tisati tamhanya ndakanangana newe Tapiwa takamirira veruzhinji because the outcry ndeyekuti veparliament havana kuuya. Vamushoriwa vauya muno mustudio vari kutsanangura watonzwisisa. Why then do we fail to understand matsananguriro atinenge tichiitwa kana tiri mumapublic spaces? Vauya kwaitwa public consultation, sei tichitadza kuzvibata zvinenge zvichitaurwa? Okay, zvazvinoita ndezvekuti ndopana botsanangura paye kuti vanhu veruzhinji havakwanise kutsanangura kuti no honai apa mataura nechingezi, nyatsotitsanangurirai neshona kana kuti nechindevele tinyatsozvinzwisisa kuti muri kuedza kuti kudii, because like tikangosvika pane vanhu topata termination of pregnancy tataura chirungu toenda, vanhu havana kuzvinzwisisa. Ende chimwe chanachida kuti ndechekuti tine vanhu vari kumamisha kure chaiko chaikoko kunze kweHarare, tine misha iri kure. Vanhu ivavo handizive kuti tinokwanisa kuvabatsira sei kana kuti vanozvinzwisisa sei nhau yemutemo uyu, nekuti tikada kutosa kuti tine kumwe kwekutoti even social media yacho haitobate network, hapana kana radio kana chii, maawarenesses acho hatisi kuenda ikoko. Ipapo MP ndokumbirawo kuti tinzwise kuti vari kunze ivavo vari information yatinayo isusu vari muHarare vari kuzokwanisa kuiwanawo sei? Munokwanisa kubva madaira. Yes, pa clause 11 yakaiswa mumedical service bill ndo chimwe chenyaya yanga ifanira kunge ichigadziriswa, nyaya yekuti vari kumaruva vakwanise kuwana rubatsiro. Panga pakatarwa nyaya yema-designated institutions yekuti permanent secretary wehealth ailista kuti every district remuZimbabwe kunotonzi mahospital akati munhu anofanira kunoitwa termination yepregnancy anoenda pamahospital akati mudistrict akati. Yanga isiri open check yekuti jekerere kuti kliniki yese yakutongoita termination, but maclinic kana mahospital anenge akatenderwa nebazi reutano Ministry of Health kuti mudistrict akati mune zvakati. Then chimwe chakakosha yanga iri nyaya yedzidziso kumaruva even mukati memaguta munomu. Izvozvi mukafamba toti mukangoenda any hospital yekumaruva izvozvi ukanoona vana vakatakura pamiri, vane pamiri unogona kutosvika paine more than 10-15 vane pamiri. Ukada kuabvunzisisa kuti pamiri ndepani, havakwanisi kutsanangura nekutya, ende vanenge vasingadi pamwedzi mungu vanenge vakarepwa nehanzvadzi, pamwe vanenge vakaitwa zvakati, but vanenge vachingotya. Saka isuda kuti tiite process ive simple and easy yakuti munhu akarepiwa ngaabatsirikane. Ndosaka muchizoona kuti umwe munhu anorepiwa otadza kubvisa pamiri,
ndo mozoona mavhidhiyo achirova mwana kunge ari kurova nyoka yapinda mumba, woshaya kuti stress yamai ava ndeipi. Hatizvizivi kuti chii chakaitika pakubatwa kwaitwa chi pamuviri ipapo. Tapiwa vareza imwe nyaya honorable yekuti pamunozoenda kuruzhinji muchitsanangura mitemo iyi muri kunyanya kushandisa chirungu, mobva mapotsana navo, ezvo zvokonzera kuti pasava nekuwirirana kana nekupokana nezvamunenge muchifambisa. Saka ndezvipi zvirongwa zvamunazvo imimi zvekuti muende kuvanhu muchishandisa mitauro yavo kuti vakasike kubata zvinhu zvamunenge muchida kuti muvatsanangurira? Constitution yedu inotendera malanguages ese tofanira kuti tiashandise. Even mudare reparamendi chaimo mungotaurwe nechirungu chete. Mune munhu anouya achitaura, ingave ndau, ingave kalanga, ingave shona, ingave ndevele, zvinotenderwa. Saka isuwo zvakare, even patinoisa urongwa hwedu, kunyangwe mabhiuzi kazhinji anenge ari muchirungu, asi patinoenda kunoita mapublic hearing tichibvunza vanhu, tinofanira kunge chitaura nenzwi rinobatika. Then chimwe chinhu chinonetsa chatofanira kuti tigadziriswe isu separliament, kumake sure kuti hatiite kuti zvinhu zvirambe zviri complicated, tofanira kuzviita simplify. Ipapa pamukaona nyaya yanetsa paclose 11, inyaya yekuti pane munhu vakangotanga kuti parliament irikuda kuunza mutemo wokubvumidza abortion muZimbabwe. Saka ipapo pakabva paita kuti vanhu vafungize kuti muda kuunza mutemo wokubvumidza abortion, so vakabva kuti isusu tiri pro life versus vari anti life. But the reality ndeyekuti tese tiri kusaidi rimwe chete, tiri kuti vana vakakosha, tofanira kuvachengetedza, asi ngapave nemutemo wokuti vanotenderwa vacho vagara vanotenderwa kuti ivo warepwa aiwa pamiri ngapave, ndo chete mutemo uripo. But vanhu vakamhanya, munhu akangomhanya kuti parliament yauda toisa mutemo wokubvisa pamiri, vanhu vakabva vatanga kuti hoho machechi. Even patakazotaura nevemachechi vamwe kuti mimi muri problem yenyu neclose 11 ndeyekuti hatakanzwa kuti muda kubvisa pamiri. Kati but close 11 iri kuti zvakati zvonzi vasina kuiverenga, hatinambobvisa taiverenga, takangonzwa kuti muda kubvisa pamiri. Okay, anzi mutemo, all right, I think people should be educated on the after effects of abortion, like failing to conceive and even losing life. Warrant Officer Class 1 Chideme Ignatius tinotenda zvikuru. Anzi ini kwedu vamwe mai vakabvisa hanza ndidi urorwe nemukomana iyeye musikana ane 22 years. This one says zviriko here kuti mukadzi abvisa nhumbu anzi adevelopa problem yekuti akabata nhumbu yepiri inogona kumuuraya o kuuraya mwana panguva yekuzozvara. I'm not sure now if our honorable can really respond to that. Ndofunga izvo zvinenge zvakuda vana chiremba. But ndogona kupindura. Yes. Chinoita kuti zvidaro ndo atoti backyard abortion. Zviri kuitika ndezvekuti vanhu pavari kubvisa mimba kumabackyard uku, mukanzwa zvimwe zviri kutaurwa, vamwe vanoshandisa henga chaiyo, vamwe vanoshandisa guchu, vamwe vanoshandisa safe. Sa ukanga wanobvisa pamuviri zviri kubackyard, problem ndeyekuti 1 unogona kuita problem inonzi yefistula, unogona kuitawo zvakare problem yekusazokwanisa kutadza kuita chi pamuviri. Ndosaka tiri kuti mwana arepwa kana kuti amai varepwa ngavanobviswa pamuviri ipapo zvakanaka muhospital, zvinoitwa nemadhokta akadzidzira basa rekurapa vanhu, ndokuti pasaite dambudziko ratiri kuona munyika munomu. Mumwe ari kubvunza honorable anzi who will be responsible for granting the order for abortion, and if it's the courts, do they grant those orders after a judgment of a trial? And if so, it will mean that the courts must hear those issues faster before the first trimester lapses. Yes, in fact, part of the clause 11 that we are discussing about, we wanted to deal and cure the challenge that we're having with the court processes in Zimbabwe.
where the courts would actually take long. And you know how courts normally happens. You go there with your lawyer, the lawyer will apply for postponement, and time will be moving. So what we did in clause 11 was to simplify the methods and to ensure that there is actually faster justice when somebody has been raped, so that we don't create unnecessary bureaucratic problems that we actually were having. The one that brought this information is actually true. This is what is currently happening. When you are raped, you go to the police. The police will record. Then you go to the court. Then the magistrate will then, after hearing the case, issue a statement that you should actually get your pregnancy terminated. By the time you want to go to the hospital to say, I want to be terminated, your pregnancy is already 7 months. The medical personnel will say, no, we cannot terminate a pregnancy which is as old as this one. We cannot do that. So who suffers? It is the raped woman or the child that was abused. Okay, and then someone is asking, Honorable Anzi, what is more dangerous, the incapability biologically of a child carrying a baby, or the termination process itself? Has this been weighed and considered? I think mambo tsanangura pai muchiti aiwa izvi zvinenge zvichiitwa nana chiremba asi ndikumbira mungu jekesere muterere. Yes, what we wanted to do initially when the clause 11 was came into being, we wanted to have a medical doctor or a trained midwife. But during our conversation with the Ministry of Health personnel, we then resolved that no, munhu anokwanisa kuita termination should only be a medical doctor, so that if a medical doctor does, anoziva kuti kapakaita complications anokurumidza kuita chakati nechakati. So the idea ndekuti we need to save our children, we need also to save our sisters and mothers who are raped nemabhinya kunzoko. Now let's talk about the cost that is involved, Honorable Mushoriwa, and maybe also explain to us how the cost is going to be catered for. Because even the listener is asking, Anzi, from my research that I did, it cost between $300 to $600 to kubvisa pamuviri. Vangani vanoiwana mari iyoyo kana waenda ku court anozobhadhara mari yacho ndiani? Well, the part of the reason why the medical service bill is also there, part of the reason why we're coming in a medical service bill, inyaya yoku make sure that we simplify nyaya yekuti vanhu vakwanise kuwana rubatsiro kumaclinic nemahospital. Saka zvazvichareva ndezvekuti you see kuti dai mutemo ukapasa through parliament and ukaita mutemo wenyika, zvichaita kuti paunoenda kunoasesa rubatsiro runenge rwakachipa, rusingasviki pamari kutaurwa iyoyo. Zvangofanana izvozvi vanhu vari kuita illegal termination pavanozonokrinwa mudumbu kunana parenyatwa kunana Harare hospital, ukacheka uchaona kuti vari kushandisa mari iri less than $10 panguva dzakawanda. Nguva dzedu ndo dziri kumhanya kana muchangotibata masvika taakutopeta chirongwa State of Affairs pano panepfenyuro yeStar FM. Ndinonzi Siphatisi Wempofu, ndakamirira George Musumba. Ndiri kukurukura na Honorable Edwin Mushoriwa. He's the Member of Parliament for Dzivarasekwa, and I also have Tapiwa Zvinya. She's the Women and Girls' Rights Advocate, and we are discussing the Medical Services Amendment Bill. Kunyanya clause yanetsa yanonzi clause 11 ndo yakonzeresa vanhu vari kutaura zvavari kutaura, but ndiri kutenda kuti vari kumirira ikodzero dzeveruzhinji dzemadzimai nevasikana vari muno mustudio vanenge vakutotanga kuchifambidzana kana kuti kufambirana netsanangudzo yapiwa na Honorable Mushoriwa, vanenge vakutozvinzwisisa. Saka taakutarisira kuti going forward, Tapiwa, makunodii mumacommunities imanzwa shoko iri? Isusu takushonotanga zvekare kuunganidza vana vedu
nemadzimai tichitombokurukura nhau iyi tichionesana mufambiro wazviri kuita, nekuti zveshuwa bundu kana kuti ronda racho ririmo mumwoyo panyaya iyi. So ezvinoti takungonoungana tombotaura, ende ndoda kutendawo tine mamwe maorganization ari kutopindawo mumusha achitaura nevasikana nanaamai. So ndoda kutendawo maorganizations akadaro nekuti zvakuita zvichibatika. Indeed, Honorable Mushoriwa vambotaura earlier on vachiti mukufamba vachikurukura nevanhu vamwe vanenge vachitobhonga kunzi hazvisi kuita, vakazobvunzwa kuti aiwa but takangonzwawo. I think kurudziro ndeyekuti ibozve pamukana wekutsvagawo bill iri umboriverenga, and then pamunezenge makutaura manje neveparamende munenge mane magrounds ekuti aiwa taakukwanisa kudhibheta nekuti tiri kunzwisisa nyaya dzatiri kuita sei dzatiri kukurukura. So going forward, Honorable Mushoriwa, as we wrap up our program, toita say how best do we ensure kuti in future patino ita come up with such laws tinotangira kuma grassroots, because apa zvopedzera zvaita sekuti mangodzika neshoko ratopasiswa kare semutereri mwanyora pa WhatsApp platform hanzi munongosvika mungoti this has been passed. Yeah, I think that we need to do more. In fact, the current position which people need to understand is that clause 11 yakapaswa neNational Assembly, then payakaenda kuSenate ndo pakanga patanga noise vanhu akuti no mutemo ndokuda kubvisa pamiri, saka vanhu vakangosvika vachinzi ndokubvisa pamiri, paSenate yasvika no. Saka iye zvinezvi kana Senate yati no, mutemo unodzokera zvakare kuNational Assembly, ndokwawave iye zvinezvi. Saka National Assembly inokwanisa kuita zvinhu zvitatu. Chekutanga inogona kubvumirana neSenate, then clause 11 inobva yadona. Kana kuti National Assembly changoti kuti clause 11 ngairambe yakadaro, kana yati irambe yakadaro zvinenge zvataurwa neNational Assembly ndo zvinoramba zvirichi ndonenge wamutemo. Kana kuti panokuitwa anonzi macompromise ekuti toita sei. Saka iye zvinezvi zvatakaita takataura even nevakanga vachipikisa vanga vasina kuverenga clause 11. Saka takawirirana pane zvavakataurawo zvatakaona zvavaida kuti zvigadziswe pa clause 11. Saka tiri kutenda kuti National Assembly ichazvigadzirisa kunyanyanyanya yenyaya yekuti vana pavanoenda kumakliniki vanoenda nemubereki here, chii chinoitika, basa remubereki ndirakaita sei, zvese izvozvo zvofanira kuti zvigadziriswe. But tinongotarisire kuti mutemo uyu dai ukazadzikiswa ukange wavepo, nekuti ukatadza kuvapo chatinotyira ndechekuti hatidi kuti vana vedu vapedzisire vachifa vachiitwa maabortion kumabackyard nekumuiswa zvimwe zvimaguchu zvisina musoro. Aiwa, tinotenda nemashoko akakosha. Mashoko ako ekupedzisira Tapiwa tichipeta. Okay, mashoko angu ekupedzisira ndiri kuti inini takutokumbirawo kuNational Assembly kuti pamuchazokurukurawo nhau iyi tokumbirawo kuti mumboyawo kwatiri vagari mumbonzwawo kuti tiri kutiwo kudii panhau iyi. Aiwa, ndinotenda zvikuru. Thank you so much. We have come to the end of our program tonight, and much appreciation to my guests, Honorable Edwin Mushoriwa, member of Parliament for Dzivarasekwa, as well as Tapiwa Zvinya, who is a women and girls' rights advocate. Ndinotenda zvikuru nekuya muchirongwa chino. Also, a big thanks to my producer, Mr. Norman Muchemwa. Coming up next is Sungura Wednesday. My name is Patisiwe Mpofu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Good evening.